Ya mudhara madzoka nasika ndiri kuona madzoka makatanga kufona kape musati mauya ndizvozvo mambo ndashupika vanawapera kufa ndizvozvo mambo namai ndo amai kamakazoya nawo ndo mai ndakaona makazoya pai kubva mabva pai makaneta zvandakutaurirai ndotenda mambo taurai kuti tichaitika mumusha menyu imimi dambudziko ramatanga kufanana namusati masvika pano muri kubasa munenge muri kubasa kupi pai andiri kubasa kuchegutu makafona ndo kwandoshandira ndakakufonera mambo ndikataura nemi ndikati dambudziko rangu riri kuitika kwandiri nderekuti inini ndakazvara ndakazvara vana 5 mambo pau5 wacho vandakazvara ndasarwa nevana 2 vamwe 3 vese ava vakapera vese vakaparara vakafa vamwe vakuru vaifa vakuru here amai vana venyu vaifa vari vadiki waifa mafira api umwe akanyura mumvura umwe akangoti musoro umwe akadonha kuchikoro hatira mambo urunzwa ndikuinzwa nyaya mafira ita mama ya pakaipa vakauya pano vaichema musodzi wakati mambo shuwa ndatambudzika vana vakuru chete ndo vasara vapenyu 2 kutanga chete vamwe vese 3 vabereki vavo vese vapera kufa ya pakaipa ndizvo mudhara ndizvozvo mambo ndasarwa navana 2 chete asi ndiri kuona afese nyakangwara ngwara yasiyana zvanyakaita pai chichikiti yenyaya papi kuva mashandisa zvitaka paiti mushandisi kubva kushandisa kwatakazota takabva tabata tete vedu avo tichikiti kana ihanzvadzi yangu tichikiti kana yapayamba kuye hanzvadzi yangu yakangondisheedzawo kuti handei kwatakamboendawo saka ndosaka ndauya pano chii chakaita kushedze akandisheedza mushure mekushaya kwevana vake vari kungoshaya saka akanditi handei timbononzwa kunetsa ndosaka maona tauya pano nehanzvadzi yangu ndosaka mauya pano chokwadi ko imimi zvamasvika pano muchichema muchiti mambo handisi kurara chokwadi kana vasati vadotara chokwadi unozodzoka nao aiwa chokwadi mambo regai nditaure chokwadi dati kana ndadekasadacho yapumudzira iyo ndakamunedzeka kuti ndautsvaka akatsvaka munhu ndani pakati penyu aiwa ndo vakanditsvaga chokwadi vanotaura mambo chokwadi vanotaura akutsvaga katichi vakanditsvaga vakati pane zviri kundini ndakaenda kuna hanzvadzi yangu ndichiti pane zviri kundinetsa handisi kurara hanzvadzi ndiri kurota iwe uchindidzingirira nevana vako vachindidzingirira ndosaka ndakaenda kuna hanzvadzi yako ndichimutaurira kuti ndine dambudziko ratiri kusangana naro handisi kurara ndiri kudzingirirwa newewe nevana vako vakashaya vana vari kutaurwa ndo vakafa vana vake vakashaya ndo vanenge vachindidzingirira kuhupi kana ndakarara vari kukudzingirira iwewe vana vese vakashaya vari kukudzingirira iwewe koiwe mwana wako akashaya nei inini mwana wake kutaura chokwadi wako iwewe iwe mwana akashaya taura inini mwana wangu akashaya kokunzvengerei umpenyai mwana wako tichakaurai mwana wako inini mwana wangu akangofa ngofawo akangofa ngomuka akafa akangomuka akafa ukona hanzvadzi yako tikuze nyaya yako imimi taurai chokwadi kani tete zvinhu zvapagiraundi izvi imi ungotaurai chokwadi sezvazviri dzaswere muchitenderera muchitipedzera nguva panapo amatoramba kamandatu ausiku andaramba mandatu ausiku here aiwa ndizvozvo amati musandarara here saka iwo taura chokwadi nditaure chokwadi inini ndiri kurota ndichidzingirirwa nehanzvadzi yangu ine vana vake ininiwo ndakakurawo ndichigarawo nasi naambuya wangu ndo vatakakura vachindichengeta amai wababa wangu saka amai wababa wangu ava vane gumbezi ravakanga vakandipa nejira ravakanga vakandipa saka pajira iri ravakanga vakandipa iri izvozvi ndiri kungoti kana ndikada kuribata jira iroro moga proshidensday taura zvese taura usamire utaura ndiri kungonzwa kugwina kana ndikabata jira iroro randakasirwa naambuya jira ravakasirwa naambuya yako rakugwina riri kutondigwina kana ndikada kuribata nyaya iripo ndeyekuti uyu ndiye munhu akauraya vana vako iwewe tete mune shuwa mune chokwadi tete ndichiuraya vana vako kupi kwenewe saka kana saka vakaurayiwa nani vakaurayiwa nani kana iwe aigona kutaura naye muna murwi maifanira kurwira
Asadaro mani so. Zvatingatoite kana asatotaura chokwadi mungatodzokere naye. Kata uri chokwadi Jehovha nhasi pana. Chakutaisa kubata jira rako chii? Ndiri kungonzwa kugwinwa nejira kana ndakada kubata jira. Asi pesa apo waisaribata ere jira iri? Ndairibata. Jira iri ndikumbira kubvunza rane makore mangani? Ratone makore akatowanda, ratone ne7 years kana ndisingakanganisi. Panguva diki yatiragadzira vana nofuma achidasvika gore rimwe chete makore mai chete makore mai matatu kufa vana daro. Uri kuona? Iwe wakaya pano uchiti kudii uchiti chii? Wakaya pano uchiti chii? Ndakachiti vana vangu vari kufa zvisina tsarukano, ndibatsirei iwo. Zvidzokere kuchi? Kumuridza ari kuuraya vana vavo. Ko pesa kusati waya pana aidi kurota. Ndo zviri kutotishamisawo. Tete mune shuwa tete. Aiwa mira. Yo unogona kunotora jira rako chena pana. Jira ndinogona kuya naro. Unobata? Handikwanisi kuribata inini kuno, ndotokwanisa ndokukumbirawo kuti mutondibatsirawo kuti ndikwanise kuribata ndiuye naro jira. Nokuti ndada kuribata jira. Yo saro wara munhu ayo apa tautokumbirawo simba renyu mambo kuti dai jira iro rauya panapa zvagadziriswa kuti ndiribate ndega handisi kurikwanisa kuribata. Tautokumbirawo simba renyu mambo kuti jira dai rakwanisa kuya panapa zvinhu zvafamba mugwara chairo. Uri kuona kuti chii shamwari? Because 2 vacho vasara vanogona kupedzwa kana munhu iyeyu. Asi jira rere ndiyo nyoka iri kuruma vana vako iwe saka vakonzi afa uyange taka mistake kuonavo confusion. Ndiyo mhepo iri kuuraya vana vako iwe asi jira rina uyu. Saka mazuva ano akushuya buda kuti azvite munhu chiwanuka. Chiwanu chikupi chaita dzakarwa niwe. Asi ungadaro here chiwanu chikupi chikunodzokera rimwe chete. Ungadaro here chokwadi mwana wamai vangu iwe. Ngatori kana saka muchadzokera naye akadaro amunogara pamberi. Iwe taura chokwadi musapedzere vanhu nguva panapa iwe. Ambiya vako vaigara nawo. Musatipedzere nguva ndozvatinzwa kudii. Vakuita seiko panapa iwe. Porridge remaibika ndakukonzeresere iwe. Renga riri porridge rechire maibika usiku ni nambiya vako. Taura zvauri kubvunzwa iwe. Ndaitopiwa porridge ndisingaziye kuti ndozvandiri kutodia. Asi tochigara pasi tochidya. Ndaitodya ye. Totsi. Saka tete mainyebera kundida. Uyu munhu anoda kurohwa manu. Muchinyebera kundinyaradza muchiziva zvenyu kuti ndimuri kudya vana vangu. Iwe munhu anoda kurohwa uyu manini. Mune chokwadi tete? Tete mune chokwadi? Chakanotadza dharamba chi? Chakanotadza kuti atize murume. Akazotiza murume anodya kwe. Achazakatiza murume. Haana murume uyu. Uyu munhu anoda kurwiswa manu. Kumbirawo kuti mundibatsire. Hapana chinokumbirwa mani iwewe. Unokumbira chii chaunokumbira panapa? Unokumbira chii? Taurazve. Wati. Muona nyaya ina mumene yakaita. Ya ndikiwa munhu isotsi. Ndakataura zvese zvaaita nambiya vake. Muzvirambe. Taurai mama. Taurai ndizive zvese. Tibatsirei mambo ndosaka tauya kwamuri mambo tibatsireiwo. Alright. Tibatsire